Right, muri yeZimbabwe Zvatanga ndadzoka manje. I'm back kunge musana. Zvinhu zviri panapa nhasi, nyaya dzepanapa dzakati one day. So ndichangoti ga sanzaure kutema ugariri kwemukwasha munywani anenge achangoburwa, anenge achangosvika panzvimbo munongoziva kuti tinenge tisina nguva yekutambisa. Nyaya dzandiri kusangana nadzo mastreets nhasi dzakawanda, but to cut the long story short, regai ndingotangira pakukuzivisai kuti advocate Nelson Chamisa vazopindura President Emerson Mnangagwa. Finally vaexplaina zvese zvakaitika ivo nemuromo wavo, kwete paipe tambobudisa nyaya yakati chiti chii chakanoitika zvichibuda nekuherald chinchi nemamwe mastreets anga achitaura, but advocate Nelson Chamisa vazotaura vega nemuromo wavo. Chimwe chinhu chiri kutipa hasha panapa tiri kuona there's this guy anonzi Gabriel chaibva kuti Nelson Chamisa summoned a commission of inquiry. He is also implicated in Harare land scams. If found guilty, he will face the wrath of anti-theft and corruption. Ndo mashoko abuda ari kutaurwa itimu reZANU-PF ire. Vanenge vachingotaura zvekurotomoka ende vanhu vari kupopota because vanhu havasi kucelebrate zvithu zvakadaro. Muri yeZimbabwe ndisati ndakutambisira nguva yenyu munoziva kuti nini handisi munhu anotambisa nguva. Kana uchangosvika panapa zvatasangana kudai so, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Right, zvakamira zvakadai so muzvibodzwa iri kutangira panapa nyaya pari kunzi we know you guys munoda kuti President Chamisa apinde pama1 zvinhu zveCity of Harare. Bvunzai mapfume Chabangu nana Musoro Bangu nevamwe vake nana Hwende. You know, that's the comment section yanga iri kuatakana na that chaibva kuti Chamisa ari implicated munyaya dzemaland scams. Saka kana kangobatwa ari kufanira kunge achita achinosangana nemutongo wacho unenge uchindira nezvaari kupomedzerwa. Umwe ari kuti even Mnangagwa was mentioned in the voice note from the commission. He must summon two. Ndo nyaya imwe iripo kunzi ayo even anga ari mu voice note. Saka anofanira kudedzwa. Inozati nyaya dzema voice notes, I don't know kuti zvakazotanga zvonyatsoitwa serious rini, because marimambire andinoita zvinhu zvema voice note unoona tonzwa kunzi is fake. Muchiri remember rimwe voice note rakambolika rine vakomana vamwe vairi vari mukati rere, ivo vatori mukati, but umwe akazongobuda akati ndezve fake pa platform yake akatotaura izvozvo, ende vanhu vemuZimbabwe vakatoshaya chekuzviita nazvo. Saka nyaya dzakadai so idzi dzinenge dzichingonetsa. Waste of time trying to implicate an innocent person whilst criminals are hiding with musangano. Ask those who brought these stands, they will show you the land barons. Murikuona nyaya iripo pari kunzi aiwa imimi zvamukutaura zvokuti uyu akazobatwa anozodai so, ngatimbotati bvunzai vanhu vakatenga vacho vanokuratidzai kuti ningi naningi ndo vanoita se vanomatengesa. Alright, mene ndipedze these two comments. Umwe ari kuti kuita mhosva dzekutsvagiridzira chaiko kunoku non-thieves are roaming the streets. It's just one day, Lord will remember the Athenians. Ari kubuda ari kuti manje muchaita sei kana mazogara. There is no way ED achaisa Chamisa mujeri. Come what may, he knows that he is a threat to peace once they provoke him that way. Even mawarire scenario maikanganwa here nai imi vanhu imimi, you know, ndo imwe nyaya iri kutaurwa nevanhu. Nyaya dzacho dziripo dzakati wandei, but ngatimbosiya yachaibva. Nyaya dzirimo mastreets panapa dzimwe dzacho sekutaura kwandaita ndichangodziti gaga kuti timhanyire kusvika pane respond ya advocate Nelson Chamisa yavapindura kuna President Mnangagwa. Pari kubuda panapa kune vanhu vakatengerwa mota vaya iwe in the street iri kutobuda iri pari kunzi in the next year Wikino Chivayo will be asked by ED Mnangagwa to summon all the people he bought cars to attend a session of orientation at Precap Farm. Precap is a venue strategically picked up to scheme the 2030 Anenge Achitonga agenda and how to make Chiwenga a cabbage. Ndo nyaya iripo iri kutaurika mumastreet panapa, ndo mastreets acho zvaari kutotaura. Tichibva ipapo ndiri kusangana na Killer Zivu ari kutaurawo zvimwe, ari kuedza kuti see the two brothers walking in peace and unity today. Beware of words and theories. A certain individual from Midlands who claims to be the epitome of wisdom is
sowing discord for personal gain, unity and peace will prevail. Batai bhutsu dzenyu changamire. Ndo mashoko ari kubuda kuna Zivu ari kuedza kuonesana kuti musazoswere muchiudzwa kanyaya dzekuzonzi kuchazonzwai, kuchazoitwa chakati, kuchadidi, hanzi vanotamba vese vanhu ivavo. Mashoko ari kubuda kuna Zivu. And ndikuonesanga neimwe Linet Karenyi Kore ari kutiwo panapa attending the SADC Parliamentary Forum 56th Plenary Assembly in Zambia under the theme leveraging technology and innovation for smart, inclusive and responsive parliaments in the SADC region. So, but chinjiri kuti tirafani panapa comment section dzake mazuva ano akaloka because vanhu vari kumuvhima zvisingaite, so asida kunzwa kutaura nevanhu kana vanhu vari kutotaura vanenge vachitaura kune mamwe platforms ndipo vanenge vachikomenta nezvake, iye akavhara nzeve. Ndo zvinhu zviripo muground, but zviri kutotishamisawo kuti why is it ari kuita zvinhu zvakadaro. Ndiri kusangana neimwe iri kubuda nekune varakashi vakomana vechidiki vari kuedza panapa kuti hanzi Wingidi must be chased out of the country like Thomas Mapfumo. Varakashi ivavo mashoko avari kutaura, I don't know kuti nyika ineyi yacho vachiiona vakaitarisa ndeya mudhara wavo kana kuti vane matitle deeds enyika kana kuti vakatakura 9 months kuti vazozvara nyika here. Handinyatsonzwisisawo ipapo. Most of the people vanozouya panapa kuti iwe why is it kutaura chiti, but aiwa toda kurerutsira munhu wese. Zimbabwe ive nyika inogarika nemunhu wese, zilongwezi wakangozvarirwa munomu otogara munomu. Chiro nsoko chino muchero munhu akatonzi atopara mhosva anotorwa otosungirwa munyika mani make imomo achasara kutogara weimomo kuratidza kuti munhu weimomo hauzonzi kana senzo uyu apara mhosva chiende ngaachenda anosungirwa onzi auya unosungirwa kuSouth Africa kuno kana kuti akundonzi akunopinzwa jeri rekuEngland nekuti atadza zvakadai. Hazvishande zvichidaro, but these guys amene kuti vanofunga sei zvinhu zvakadaro. Takatozvinzwa saka tichimhanya kusvika tobva tatongosvika totongodhalo totati ndezvekupenga, because ukada kuvasiya problem iripo ndekuti these guys vanenge vachifamba vachitaura zvinhu izvozvo madhara ava anenge vachizovatonga aya manje vanobva vaona kunge good idea, because vanenge vakuti ndimapano chidiki mune pfungwa dziri kuti dzichiri kukakata. Saka tobva tangosvika tototi hazviko ndezvekupengereka, because mhosva yake iti kutoishaya izvo. Kana muchitaura kuti munhu ari kungoimbawo music yake nekuti iye haasi kukwanisa kutengereka mota zvinoitwa vamwe, haasi kukwanisa kunge achibuda achisapota that part iyoyo zvinoita vamwe, mobva mati ngaaitwe izvozvo. It's not fair kutaura namba chokwadi chapu. It's not fair kuti mova matoti aiwa Wingidi nganingire muZimbabwe. Kuwati mova vanhu isusu tinonyatsobuda chitotaura kuti pasi nayo uyo haasati akambobuda kana one day achitaura kuti pasi nepati yenyu panoda kugadziriswa ipapo. Asi zvinhu zvokuti tinofanira kuzogara tichidzoka tichingoonesana zvinhu zvakadaro, because power iri rokuti kana muri mupower zvinongochinja anytime. Bvunzai vanhu vakabva naRG kumashure, pane kuita regime change zvatodhakwa. Right, tobva tapinda nyaya yekuMozambique. Pari kunzi President Philip Nyusi is talking to everyone but continue to ignoring the most important person, the one leading the protests, Venancio Mondlane. Can we say Nyusi is trying hard even though he is finding it difficult to accept Venancio Mondlane's request to meet virtually? Ipapa hatisunyazoziva kuti chichiri kunyatsorika. Mozambique kuri kupisa zvokuti pese yavanhu vekuMozambique vakaramba vachifamba nayo zvekusvika panhingirikini apa zvinenge zvadhakwa. I'm telling you, pese iyoyo iri kufamba nayo nekuMozambique vakafamba nayo kana kuti 3 weeks chete nyika yavo inenge vanenge vatosunungurana ikoko, vanenge vatopedzerana because unoziva kuti pese yacho iri kufambwa nayo iri kumberi. Kana vanhu vekuZimbabwe vanofanira kutotora manovel nemanotsi chaiwo vachitodzidzawo kubva izvozvo kuti kana muchida kujamuka munonyatsojamuka zvechirudzi chipi, kwete zvemamwe mafanizi atinomboitawo kwedu kuno kwasadza kweduko. Right, tobva tapinda panyaya yakamirirwa nevanhu vese inova nyaya reply iri kubva nekuna advocate Nelson Chamisa. So advocate Nelson Chamisa vabuda pana pari kutaura kuti on Monday I was requested to testify before retired Justice Maposa Cheda at the Harare City Commission inquiry, a forum set by Mr. Mnangagwa. Ndo pavari kutanga mataurira avo. Ndaona vanhu vakawanda vachitotsamwa kuti aiwa kose muri kuti Mr. Mnangagwa madii kuti President Mnangagwa pachavo apa malevels avo anoenderana, vanokwanisa kuudza nezvipo so vanoti marivals vanokwanisa kungoudzana izvozvo pachavo, but pachavo zvinhu zvokuti munganyanya kuzvibatikira imimi varakashi musanyanya kuzvibatikira. Handiti ndo nyaya inenge itoripo kwavo ikoko vanenge vachitozivana. So ari kuendera mberi vari kuti I have revelation about the foundation of the commission. However, out of
courteous, and being an officer of the court and justice, I obliged. The commission sought my response to claim perpetually made by a councillor mentioning my name in connection with the so-called regularization process of the Harare City Council. I made an equivocally clear I have no locus to comment on local authority issues. I'm neither a councillor, mayor, local government official, nor part of central government. Urban councils are statutory bodies governed by the Urban Councils Act. Divisions arise from council committees or full council motions, not external actors or political parties. In an audio was played at the hearing said to be of the councillor referring me as a leader of a party. It's an amateurish presentation played from a phone, raised questions about its authenticity and veracity. Yet I responded to avoid embarrassing the commission. For the record, I would not recognize the named councillor if we met face to face. The voice on the audio also mentioned Mr. Mnangagwa. I posted out that if my presence was deemed necessary based merely on this audio, then the same courtesy should surely be extended to Mr. Mnangagwa, whose name was also mentioned. Murikona nyanda nchikudze ndichiti panga pari kunzi pari kumentionwa zita ra President Mnangagwa nera advocate Nelson Chamisa. Saka avata kuti ayo kana inda chinyatsodiwa kozvishuwa kati achifanira kungoenda tese tongobvunzwa nyaya yacho tingori tese. But I don't know kuti why rakashonga uri kutsakura nenyaya kuti internet kuti imi why zita ari kutaura zvinhu zvakadaro chii zviri kubva nekupi. Zokononzi aiwa kana imi muri kutaura nyaya idzodzo ngatingotaurira netese wongoti ningi ari kudenzura ari mu audio iroro ningi anemo toenda tese tongonodaira. But vari kuenda mberi vari kuti the principle is clear. He who alleges must prove it is unjust to summon private individuals based on unsubstantiated claims. The law demands evidence, not speculative accusations. I wish to state the following for the record. As a human rights defender, a justice champion, and a consummate constitutionalist, I strongly condemn the destruction of people's homes. And mukona vari kurambira nazvo kuti aizvikupwanyirwa zvekuti dzimba zvezve muchishandisa using bulldozers to erase lives, and lives is criminal, sadistic and inhuman. This not justice is evidence a systemic leadership failure and a mockery of human rights. Pari kupopote yakareba nyaya yacho yakareba rigadzani ngosiya pa screen. Asi munhu I'm sure munhu zvimwe zvacho munozoita kakupedzisa omega anditi because nyaya yacho yakareba, but vari kuzvijamuka zvese vari kuexplain kuti guys ini zvese zvomunozonditi ndawazodai so wanga uripo wadi nekuti pangotaurwa audio hanzi ni audio yacho ndikutoidhawo kuti ndechokwadi nditanga ikabikwa kudaro. But inini ndabva ndatanzi ndatanga kufunga kuti kansela wacho ndiani, ndatadza kumuziva kana kuti takasangana face to face kupi, ndatadza futi kunyatsomurimember. Ndo mashoko ari nyatsoripo ari kubuda panapa zvinhu pakusummarize kwandaita zvinhu izvi. Saka iyo vari kutaura kuti aiwa inini nditori against nyaya yekuti dzimba dzozongonzi vanhu vari kupwanyirwa, vanhu vari kuita sei aiwa I'm a human rights defender. Hapana pekuti vanhu vangazoitirwa zvinhu zvakadaro. So zvadaro mazimbabwenzi vane zvinhu zvavari kutaura. Mazimbabwenzi vane zvinhu zvavari kutaura pamusoro penyaya iyoyo. Asi I don't think kuti ndichakwanisa kutaura zvese. Mwari kuti I hope you didn't drink any water there or take any food they provided. They really miss you, these thugs. Yeah, varikutaura zvavanoda kuwana. Hadza tinoimba kuti hamuna kupuhwa kana mvura ikoko because dai makapuhwa mvura tingadai takanikina boss varumewo vanenge vatokusuwai kuti this guy timbodila naye unongoziva kuti zvinhu zvachoka dzinonetsa nyaya dzakomana. Comment section yacho pataura zvinhu zvakawanda, but it's just that handisi kuda hangu kunyanyisa kupedza nguva ndiripo nhasi semunhu agara anonoka. Regedzai ndingogumira panapa, asi I'm sure kuti zvanyatsosvikawo kwamuri manyatsonzwisisawo. Ndatry nepandinokwanisa napo.
ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo kuti nyaya dzacho dziri pano nhasi muri kudzionawo seiyo nyaya yekuinquiry. Zvakanakira ndamboiexplaina makusenda mbotaura nezvayo kuti chii chakanoitika ikoko, but apa ndakuyanjedza kukuonesai kuti vachamisa vari kutaura kuti kana nyaya iyoyo iri serious, kana ndanga ndichinyatsodiwa kucommission kwacho audio rapresident Mnangagwa zita ravo rakamentionwa muaudio iroro, saka taifanira kunge takangoita se takangono appear tese kana tanga zviri dingiriki ndaingo expect all the same. Ndo zvinhu zvekutaurwa ne respond yavo yavari kupa. Handisi kuzivawo kuti nyaya dzacho muri kudzionawo sei. Ngatisangane mucomment section muchindiudzawo mafungiro enyu.